Hello guys, hi guys, Muri say guys. How are you guys? Muri say yenyu. Muri say guys, you. Sure. Hi guys, Muri say Maswera say Muri say it's been a minute, guys, been a minute. This gakuoni guys, busy, catch you guys. Busy plus ka stress so kanantina koso ka stress kanantina koso bonika busy hanze matifira nepiko magona panga pakuboa kani weni chi ingawani ndikuma audio ndikuisira inyaya wani pama audio ndikuisira inyaya wani pama audio dzokuti munowana kutandara muchiteerera muchidini ndikuisira inyaya dzinotonakidza pama audio dzikuya nevanhu ndoisa saka kana uine nyaya yako guys yaunenge uchida titaura unotaura unodecide kusha unoda kauchida kunyora unogona kunyora asi atiposte page rino iri tinoisa kugroup tane group redu rakanzi SIS MELLY diaries group ndokwatinoposta nyaya ndokwanditoposta nyaya kune muindewo guys munobatsira haidi wanda posta nasi nyaya yake iri tricky muindewo munobatsira kugroup ikoko muchinodebatawo muchinoonesana muriko probably unenge une situation yakafanana naiyoyo my you get to learn anti panopuwa mwana washe mazano newe murandateerera munhu anenge aine problems kazhinji hanzi nemwana wangu nasamandha tajerema life mwana wangu alright ndichauya mira ndipedze kugadzira ndogadzisa manje ndinenge ndakuya for fire mira ndipedze kugadzira ndogadzisa ndinongoziva kuti tinenge tine vana tida kugadzirira vana something paupenyu aniti hold on ichiwe ichi chisuku chatotanga changoona chete kuti pave palife choda kutouya uchimira apa usingatauri stand here, don't talk. Just watch. Watch them. Watch them. But don't say anything. Don't make noise. Don't make noise. I'm saying keep quiet. I'm saying don't make noise. Just keep quiet and watch them. Zvakaoma guys. Nebenzi rangu iri pano. Zvakaoma. Kuda kamera kugebwa yechirungu. Zvakaoma. Zviro wakagofanana nani baba wako havaiti zvekamera, mai wako havaiti zvekamera. Zviro wakafanana nani. Makamera aya ndoma 2000 kaya guys. Ndoma 2000 aya. Ndoma 2000 hanzi mukwenda Zimfest. Nditori ku London right now. We are in London. Titori ku London. We are in London right now. Tiri ku hotel ku London. Ndiko hotel ku London. Saka iye panokuti ainde kuna bakira meka hadi anga yodetsera na auntie go auntie. Saka auntie shingori kumasure mangu momu. Unaona? Saka ndoda kuzoita neni mu UK. Kuzoita neni mu UK because I'm good nevana maona. I'm good nevana. Apana mwana anondimaka kana undivenga. Unaona? Tinototamba zvokutoti anotofunga kuti takainzana ipapa achindiona kudai anofunga kuti tiri vezera rimwe chete papa Kelly ari kuita jealous kumboko. Kelly is jealous. Maya, Kelly is jealous. Kelly wants a mom. Hands Maya the camera zvisingaiti. Don't touch the phone, right? Yes, don't touch the phone. You can laugh, you can watch them, but you don't touch the phone. Behind a Hoover. I'll take the off. You keep making noise. Right. So, Hans, she will miss you when you go back. Yeah, chandi misa shem. Ndichenda naye ku Africa. Ndichenda naye ku Africa. Right. Saka nyaya iripo guys ndeyekuti tadzoka pano tati timbotaura ndikupe feedback nenyaya yemwana watiri kutsvaga Jeslin anditika Jeslin Mbirimi mwana watiri kutsvaga. There have been some new developments guys, though there are still speculations, but we hope for the best and we hope kuti mwana tinogona kumuwana ari mupenyu. After murume mukomana ari kunzi akaenda na Jesse after achinge aenda kunochengetwa kumusha avigwa. Guys, I'm just gonna tell you the truth. Antika, I'm just going to tell you the truth as it is. Muri mbiri dzakagara pasi antika vekumkomana nevekumusikana because remember kuti mwana anonzi akapesera kuonekwa
achienda nemukomana ushu. And many people vanga vari vana patime iyoyo are witnessing kuti vanhu vakanga vadi vakambenge vatomboonekwa vachifamba vari vese kuda kuti vanga vava relationship yekudanana. Handi so paitika chitiko chakadai handi kunzi mukomana ari kunzi ashaika handi achinotorwa body pasingawanikwi mukadzi. Then the parents became worried kuti ko mwana wedu ari kupi. And when they started looking for mwana anoona vanhu dzimwe nguva vanototaura kwatisina kuswera guys, tinotaura kwatisina kuswera sometimes. So different theories started coming out. Mozati ndakapinda mugroup apa ndichiti ndikuenda mugroup but ndakaenda nevamwe vanhu 3 vandina vamwe 2 havatauri 1 ndiye anotaurisa zvake, right? So different theories starting coming out. Vamwe vachiti mwana akachekereswa. And paitori nevamwe vanhu vaitotaura kuti hanzi pakumusha pakaitwa nyaya yekutaura yekuti vataurirane veukama kuti vaonesana kuti manje poitwa sei, because wenyu muri kuviga mwana isusu mwana wedu atisika kuti ari kupi zvetradition yedu izvi. Anomaona kunotonzi kune mai mbuya vanonzi vakasimuka vakati ini ndakawa kuchinzi kune phone call yakapinda chinzi kwai mwana uyu akaurayiwa. Handiti maona ndiri kupa ichazosvika panyaya chaipo chaipo. Handimaona vachiti vakanzwa kuchinzi mwana akaurayiwa. So kwanga kwava nemaconfusions akawanda, right? 2 takudzokera back kuSA apa kwava netheory wanika yekuti kuna mgogo vari kuti vakanzwa kunzwa ani muri kunzwa kuti uyu akaurayiwa, right? Pakabva paita umwe mukadzi wechidiki angari mwana patime iyoyo musikana akanga achitaura futi kuti hanzi akanga achinzi ataura kuti anonzi akachekwa akakandwa mudhamu mwana musikana uyu nemukomana uyu asati afa. Pakambobuda imwe kunzi akaurayiwa akacheregwa samwe pakazoita masvosvo akazotevera. Iyo ndofunga makaidzwa pano palife. Anomaona, right? Tave kugrupu manje all these theories mune hama dzemaparties maviri handitika. So tanga takuda tinyaso tanga munoziva kuti guys regai ndikudzisei chimwe chinhu 1 including nevari mumagroup handitika. Kana paichitika chitiko chakafanana neichichi musa akutsamwiwi mugroup handitika. Of mugroup vanhu vanototukana because mumwe nomwana ane muono wake usingafadzi the next person, but that does not mean that hamusi kufaitira one goal. Munenge muchifaitira chinangwa chimwe chete chekuti mutsvage kuita zvakanaka mwana awanikwe. Mwana guys anorwadza munhu wese. Antimaona saka ndoda kuti ndingokubatsira ipo ndinoti mwana mwacho ane theory kuti but guys kana nyaya yakamira kadai zvinogona kudai umoya woti ini ndiri kuona so kuti zvakadai zvinotodebatewa zvese zvinototaurwa. So tapinda mugroup muyamiya anditi takazotanga kuti takagara pasi nenyaya dzokere kumashure toona kuti okay kubva dhera akasimuka ari kunzi akaonekwa achisimuka achienda kuSA nemwana mukomana uyu chii chakaitika. So my first question was achisvika kuSouth Africa kwachona kwaigara kune here nokuti obviously munairarama nevanhu kwavo munaitogarawo panogara vanhu pane here akamboonawo mukomana uyu aine mukadzi. Animaona pane here akamboonawo mukadzi uyu anoti ndakambomuona ini person kuti yanzoza kuti mwana uyu akapinda muSouth Africa zvechokwadi aripo here. So takatraya kutsvaga engu iyoyo guys hapana so far hakuna munhu akambowitnessa kana tanoti ini mukomana uyu vese vaingoona mukomana vaitaura nemukomana vamwe vanoti vaishanya kumba kwomukomana but havanambobvira vakaona mukadzi. Anomaona asi umwe ndiye anoti ndakamboudzwa kunzi ndichaenda kutaridzai mainini venyu but mainini havana kuzoendwa navo. Anti munoona saka ndo patakatanga kuti tichenge kunyatsoona kuti zvakafamba. Mwana akadisapia aine 14 years angatori mwana mudiki. Anomaona takatanga manje so muchitaugwa muchidhibetkwa muchidini pakabva papinda point iyoyo yekuti kuna gogo vakataura kuti vakanzwa uchinzwa mwana akafa. Then ndobva tati ende kune musikana futi zvakare akanzi akachekwa uyu akataura kuti hanzi mwana akanzwawo kuti munhu akachekwa. So takabva tati orai tipei namba dzemusikana ari kutaura zvokuchekwa tinzoti iye akazvinzwa nani. So namba dzakati dzauyawo kuseri. Handimaona ndakabata musikana uya ndabata atove mukadzi iko zvino ndabatawo mukadzi kuti naye munin'ina iwe chizvisunungura kana kuti chingotaura chokwadi handika because it seems as if vanhu vane information but vari kuchikotaura chokwadi for the reason I don't know kuti vati mai ava wanewo closure. Handi hapana munhu ari kupiwa mushana kudi chingotaura mwana yakabva ndirondedzerawo in audios. Handimaona zvaakandirondedzera akatoti nyaya ini tondishamisa kuti serangu riri kupinda papi. I never said this. Handimaona anga ava makuwa so we had to eliminate guys because makuwa akataugwa apa, right? Pakanzi pana gogo vaya vakanzi vakataura kuti vakanzwa kuchitaugwa kunzi kwai vanoti vakawa zvichitaugwa kunzi kwai mwana akafa. Handi namba dzikanzi dzingadzitsvagwe namba dzikawanikwa. Pakaita 1 munhu akafona andika akaisawo parekodhi. Gogo vakati aiwa ina ndakangoti phone call yako yakwandiri ndakangozviwa zvichitaurika muno ranga raguwa kuda kuti iri ranga riri guwa raitenderera maraini raitaurwa maraini panga pasina anything concrete. Tikati ngativhisei mbuya vakangowawo semakuwa makuwira anongoitawo makuwa anenge achitenderera tavabvisa 2 ava. Mva kwanzi kune mukomana uya mukomana wekufa uyu ane munhu mukomana shamwari yake akanga akufamba nayo ichimbetsera kuita zvechin'anga
Hanimona, but mkomana uyu aripo but hama dzisi kubudisa namba yemkomana uyu. Hanimona, ndobva ndati alright. Saka tingaita sei titaure naye, bva somebody andipa namba yebrother yemkomana uyu, angari best friend. Kana uri best friend mchenda mese mchita zvechinganga ndioningone information, noti unofamba nemunhu toza zvakawanda. So I called the brother inini. And apparently brother is one of my followers pano. So pandakaenda kwaari it was not you. Takatosvikotara conversation zvakanaka nchibva ndati honaka pane nyaya yakadai ndobva nditsananguriro zvanoziva ndobva tozotsanangura zvoti ini ndakaenda kumba mukomana sizvichiva kumara rimwe chete. I've been to his house more than 3 to 4 times andika ndichitomushanyira zvemwana zviwana ndobva kumara rimwe chete but hapana chandakamboona kana mukadzi andinambomuona kana chinonzi anything chatedza kuti ane mukadzi hatisi chandakaona ini unless anga aine kumwe kwaanga achigara. Ndiana ari kufona hold on. Move. Waona ndasimuka kumanya unogara kana kugara. Iwe, you. Sit here, baby. Sit here. Good girl, sit there. Good. Sit. Good girl. Chigara, papa. Chigara. Right. Saka ndobva ndafonera mukomana inzona. Oh, chimbotaura inaye guys. Ondesha iperi. Oi. Chitaura inaye. Hey, talk to them. Say hello. Hello. Say, how are you? Say, my name is Maya. Tell them your name is Maya. Hey, say your name is Maya. Say hello. Hello. Say hello, Mercy. Hello, Mercy. Hello, Kelvin. Hello, Kelvin. Hello, Gina. Hello, Gina. Hello, Ruru. Hello, Nya. Hello, Sekai. Sekai. Hello, Tanya. Hello, Tanya. Hello, ADC. Another C. Hello, Alice. Another C. Hello, Winnie. Hello, me. Hello, Ndai. Tomato me. Hello, Linda. Hello, Mamita. Hello, Miriam. Hello, Miriam. Kana tazorizaina guys, tichasiyira page kuna Maya to take over. We will leave the page to Maya to take over. Since she loves the camera so much, she will be the next SIS MELLY Diaries. SIS Maya Diaries. Say hello, Lulu. Hello, Mom. Hello, Vicky. Say hello, Vicky. Say hello, Alice. Hello, Alice. Alice Patricia. Hello, Peter. Hi, Yola. Hello, Nana. Hi, Luba. Hello, Hi, Faith. this Hi, Faith. a thief. Right, good girl. Now you can go. I'll call you back, ne? Yeah, you can go and play now. You come back and talk to them again. Right, good. Right. Saka zvadaro paya guys. Ndobva ndafonera bhudhi wemukomana. Ndafonera bhudhi wemukomana ndobva ndavati ashaona. Pane nyaya yakadai. Tikukumbira kuti utibatsire Tikuda information. It's not like kuti kuri kutsvagwa munin'ina wako kunzi ane mhosva kana kuti ane chii. Anditika tiri kungoda information yekuti vanhu vakwanise kubatsirika. Anditika vanhu vakwanise kubatsirika nekuti paita mukakatkana muri nogona kukuvadzana vachikuvadzana zvinhu zvavasingazivi vese vari 2 handiwana because izvi zvinhu zvinoitwa nevana vabereki vanenge vasipo dzimwe hama dzinenge dzisipo but kana mutauro wouya unoaffecta both families. And so ndobva ataurawo kuti aiwa ini ndakaenda kumba kwachona 3-4 times handamboona uchinenge mukadzi kana anything handimaona handisingazoti kune kwaigara kana tikudii ndikati okay munin'ina wako ari kupi ndobva ti munin'ina wangu anogara kumwe ndobva atara kwaka kunogara munin'ina wake ndikati saka iwewe okay kana muchifunga nokuti vanga vachivanza remember kuti vanofunga kuti munin'ina ari kutsvagwa nevanhu afa ndikati iwe chititorera information ungotiudza kuti mukadzi akamboona mukadzi here pamakore ese avakafamba achitamba vese akamboona mukadzi here kana kuti mukadzi wacho akamuona mukadzi akaita sei nokuti obviously munobva kumara imwe chete kana ari mukadzi wokuti ndokumara anenge achiziva kuti mukadzi uyo akanga abviwa naye kushurugwi kana anga abviwa naye kupi handika so ndobva tawirirana kuti antsvagire information saka this guy ari tsvaka sandamufonera zvangu back kuti tiwane information tiwane kumove on asi panikikiri pa group people agreed kuti kochinda kunotsvagwa mwana ushu handika kutangira pakataugwa pakabuda location
yekugara kwemukomana uyu kuti akambogara pakati because mukomana iye wandakataura naye aitaura kuti akambogara panzvimbo yakati akazobva akati zvoti panogara panozikamwa guys chero pakaita 20 years anga akambogara ipapo. Pane varidzi vemastendi vanenge vachigarapo, manambuya vanasekuru vanotoziva kuti pane mukomana aita zvokurapa. Haisi izi kukanga mwanganga guys, pane munhu aita zvokurapa aigara apo. Saka vombotangira kunotsvaga kunobvunza kumasoro tione kuti anga ane mukadzi kanga ane mukadzi anga aripo. Asi chakutipa hope handiziviwo guys, chakutipa hope andika kuti mwana uyu pamwe anogona ariko because apa guys matheories ese right now takangomabata. We are taking every theory because asati wana chokwadi. Animona chokwadi asati chabuda pachena, asati amuwana mwana uyu kusvikira mwana azowanikwa. Animona ndipo chazostopa matheories. As for now matheories tinotomhanya nawo because every small lead inogona kuleada kuchokwadi. Animona every small little thing chinogona kunoleada pane mwana. Kana mwana uyu ari kwari mupenyu right now she's 22. Andika guys kana pane anoziva muskana mukadzi anoti anobva kushurugwi anonzi Jeslin Mbirimi, please guys tibateiwo kana kuti umuzoti vedi we waomesera mai vako, waomesera hama dzako, waomesera vanhu mushaye vanhu vomarana here iwo uri mupenyu. Ngachibudikira zvokuti zvinogona kuita pamwe akanosvika vakanoparadzana. Animaona vaparadzana pakaita futi theory yekunzi hanzi mukomana uyu akashaya anganga atenga stand ndobva pa asungwa mukadzi akasara anzi mukadzi waive akasatesa stand. Animaona but inini chiita sa theory iyoyo haimake sense kwandiri because panotengeswa stand animaona panoitwa masignatures anoitwa handitika pane kugona even number dzema-ID. Remember kuti mwana uyu akashekwa ne14 years angasati ave ne-ID. That means kwaariko ko hatorina ID saka anenge akasaina akatengesa stand sei. Handimaona so iva papa pari kundinetsa apa pasinyatso ameno but chanzwa nevaenda kunotsvaga kune timu rakaita vakapatsanana right now. Thank you very much vanhu vese veshurugwi vari kushanda pamwe chete kuti mwana uyu awanikwe mhuri dzese dzive addressed because ava veuku havakwanisi kuitawo rest yekumukomana uyu asina kuwanikwa, vekumusikanawo futi havakwanisi kuitawo rest mwana vasina kuwanikwa. So mhuri mbiri dziri kufamba pamwe chete andika kuti mwana akwanise kuti adi hanzi nhasi vari kuenda kuHekus. Yes, nhasi vaenda kunzvimbo inonzi Hekus kunotangira kunotsvaga ikoko. Asi kune vamwe ndakanzochinzi vachienda kuLusaka. Kune mumwe mukomana ainzi anta zvenyaope izvi asi akanga achitaura futi a little bit of information about mukomana. So vanenge vari kufamba vachinanga ikoko zvakare kuti vanodi vanotsvaga. Saka imimi guys kuna naPretoria uku zvikuru sei team Pretoria andika team Pretoria munogona kusangana nemukadzi asi munhu mukuru kana masangana naye kwaiko zvino nemakore 22 kana 21-22 apa handi anenge achiti ndobva kushurugwini andika achiti anonzi Jeslin. Chaposta mapictures ake apa kana tapedza animaona achiti ndonzi Jeslin kana kuti ndaive ndakamborogwa nemurume wangu ainzi asaita zvechinganga. Please ingobatai information muye mutipe, musamuudze kuti kune munhu ari kutsvagwa uku, chingoutai mutiudze nokuti pamwe asi kuda kuwanikwa. Mozvizati kana takambotsvaga munhu anonzi Ana panapa guys, Ana vanhu vese vaitoti akafa andika iye angagara pasi pebridge achita zvenyaope. Ndini ndakazonomutsvaga ndikanomuvhovhomora ndikatendera ndichimutsvaga ndambotanga naenda kumamochari ndikaenda kumahospitals tikamushaya tikatanga kutresa one pakafamba namakatsvaga maboyfriends ake ese nekuti kwakusina pisi kumba uko. Ndikatsvaga maboyfriend ake ese ndikamawana tikataura kusvika ndazowana information yekuti munhu ari pasi pebridge ndopatakazomwanira pasi pebridge. Asi siri Ana uya watoziva angove Ana kuti mukatomona nemi munoperegwa naAna wataiona wataiziva ende vanhu vaitomuona vachitomupfuura vasingatozivi kuti ndiye because angachinja. Remember kana uchiri munhu anenge ari munhu uchigeza uchidini unenge une kaseten kikirika image kanenge unako kana ukagara wapinda muzvinhu izvi unoparara kuita chimwe chinhu. Saka vaitopfuura nepo tichitsvaga Ana vachitotsvaga Ana but vasingamuoni because angachinja. Handimazviona angachinja. Saka tiri pasechi guys kungotsvaga right. Why I say ndinganga dzisenhasi uyai pano handisi kumbokutukai vadedze vanasvikiro tembo vaya vauye pano. Imi nhasi imimi vananganga imimi vananganga imi vanasekuru nganga imimi handiti munorapa imi munogara muchitinesa kuti tikumaketei handitika tichitipataridzai simba renyu apa taakuda simba renyu kuona uya utipe lead ufollow your lead. Tombokanga mazvimwezvi tombofollowa lead rako handika pada une lead raunenge unaro andimaona uyai vananganga dzisenhasi nhasi hapana kana tiri kutokudai nhasi hatisi kutombokuvhiringa kana kudii nhasi tiri kutokudai muri vanhu vedu uyai pano muri kuda marketinga tinokumaketai zvisingaiti animaona uyai hatisi kuda kubvisiswa kana sendi because akuda kuti nyaya ipere mai ava vazive chokwadi nemwana wavo kana vachiona mwana wavo wana kana vachiwana closure kuti mhuri mbiri dzege kutemana nematemo. Imozati ushurugwi ndekwematemo andimokuziva guys kumakorokoza uku shurugwi ndekwematemo guys. Ndine vana mainini vangu vanogara
kuseri kwegomo kundanga uko guys vanda kubaya nematemo kuona dzangu izvozvo hai vazese kusimuza matemo saka kushuki kunohlisa guys ndokwe matemo animaona saka vanhu sakatimana nemaotemo imimi vana sekuru guruve nganga dzekwa sekuru livingstone hameno mastenya munenge makazvipa svikiro guruve hameno come here vategei guys vauye tipei mafungiro enyu kana kuti maonero enyu amunenge muchiona mweya yenyu yamunoshandisa kuona mutiudze kuti mwana uyu what is happening kumwana handi kana mukagona kutipa chaiko lead rekuti mwana anowanikwa ndokudzai everyday ndinenge ndinga chimbokuitirai life kuti vedu indai kuna sekuru avanobatsira plus vanenge vazvionera kuti munobatsira animaona hazvitozombonidi tinyanye kumaketa isereki people will just come and will just follow the lead animaona saka guys hatisi kuwandichika kana muripo zvakare maprofita aya wanditika munoti munoona pamwe muri kutsikirirwa musi kunyatsosimuka panguva ino free of charge. This is for free. Awa tivaziva warigai tingotuka autozivi kuti wabva nekupya mbobvisa mbobloka animaona hanzi chance yekuti mupenyu is very slim. Anogona kuva aripo animaona anogona kuve aripo saka maprofita uyai tikukudai maprofita yesi bongani zviri sei maprofita uyai tikupai mukana ushu yekuti muzvitaridze masimba yenyu simba raMwari through you riya ramunaro. Come and let these families have closure. Mafamily too ari kuda peace guys, they need to have peace vakontinue nerelationship yavo pamagasurana vakaita but zvinokwanisa kuti kachitika hunge closure yabuda kuti mwana ari papi anomaona kana ari mupenyu kana akashayikira papi tipewo possible lead yekuti tinyatsoona zvechokwadi mwana ari papi akatsakatikira papi. Hanzi inini I strongly feel kuti baba vake knows something. For now atichati kuramba hanzi kuna Brenda rekumbako pane waunoziva here ane muningi anonzi Brenda and pane waunoziva here tipei information yese yaminayo guys. Ko vemwana vachita vemwana vapi rindai vemwana papi pachi same statement avana bochinja matando akangoita pano ndiwayo but isusu manje atiputse guys. As much as tiri mugroup ka patakapinda mugroup sometimes one family ninge singa understand how we work because avati vanenge singa follow social media so patenge tibvunza tipa theories edu sometimes zvaigona kuvabata kuti vanhu vanenge vari kutitsikirira vachitotipa mhosva vachisaidra of which that was not the case. When you investigate unobata both sides animaona unotobata both sides. Ini ndakatobata both sides but ndakati right now handidi kuti nditenge nekupisa baba ava animaona nokuti namai ava nokuti vari pakutsvaga mwana wavo asiwo tine theorywo yatinayo towards baba namaiwo pamakore kubva 2014 kusvikira 2022 saka dei rufu rwaAshley nhonga rwakaitika rukangoitwa secret lese akafa akangovigwa nemabhanditi uko saka mwana vaizomutsvaga rini. It's a theory again on its own but now we are not going to focus on that andimaona we are not going to focus on that. We want to focus on kutsvaga mwana ari mupenyu ari akashayika tikungoda kuzoti mwana what happened mwana akafamba sei akafamba nepapi kwanzi navo ngani sekuru tembo ngava uye kana sekuru tembo vacho vanopedza masports ngava uye vatipedzere masports pano ngava uye vatipedzere masports sekuru tembo vakatombopinda mucomment section musi uya vakati mwana mupenyu vanomuwana saka ngavachiuya kuti vatiudze kuti vairevei pavakati mwana mupenyu tinomuwana ngavachiuya vatitaurire kuti mwana mupenyu ari papi vatipe lead. Asi sekuru tembo kana matipa lead musa expect mari munozopiwa kana mwana wanikwa hane muri kunzwa isusu hatiti mari mberi tinoti basa mberi mari shure zvemari mberi zvinozoita kuti tive ngani mangwana mapiwa mari hapana chabuda saka kana mauya mchida kutibatsira guys tinoti basa mberi mari shure kana zvawanikwa mwana wanikwa aiwa mari yenyu munopuwa kudori nemunhu akadomira kuti ndinovapa mari yavo kana mwana wanikwa paari kuti nyaya ibve yangopera. Saka kana mukangoti mwana pakati tikafollowa lead tikanohwa kuti shuchuwa mwana uripo wakadai wakaonekwa wakadai dai zvakafamba zvakadai aiwaka mari yenyu munopuwa ko mungagonyima munaita basa here hanimona kuti nyaya totemesa vanhu musoro. Saka kana mwana achinge abuda ingariga kuti mupuwe mari yenyu mari munopuwa. Saka si tembo uyai kuno majejenje mutitaurire kuti mwana ari papi tizive kune mwana kana varipo vamwe maprofita akawanda pasocial media sereka akawanda maprofita pasocial media anenge achiti ini ndinoona uyai kuno ndo mukana kauyo kuti muzvimakete nai ndo mukana wokuti pakadai pajekerere munotouya muti SIS MELLY izvozvi indotokuedhai
Okay, sekuru tembo svikiro vabva vasvika handitika sekuru vari kuti mwana aripo sekuru munogona here kujoina asi musauye nefesi yenyu because fesi yenyu hamudi nayo obvious munogona here kungojoina mobvisa kamera motaura kuona kwavakaita pamweya vari kuti mwana aripo sekuru tembo vari kuti mwana aripo handitika right sekuru tembo right now tina sekuru tembo vasvika vari kuti mwana aripo handitika hanzi vauya nastar ndepi yako sekuru vasvika vari kuti mwana aripo antika hanzi ana sekuru kane vese ngavauye so far munhu akake chituva achitaura vakambotaura pekutanga ndikavabrusha off antika saka nhasi aiwa tisi kuvabrusha off vari kuti mwana aripo sekuru chitipaiwo lead mwana ari kupi tipeiwo lead munogona kufona panhamba yangu yewhatsapp fonai henyu mutipe lead kuti mwana tangaine pakati pindai makadai takumbirawo lead yekuti ize kuti mwana akafamba nepapi sekuru uyai mubate basa mutiudze kuti mwana akafa hanzi mudhayarize resekuru ava rindai pano ya vanhu vese mwana akawanziwa munzvimbo zvino inenge kumusha hanzi mwana akawanziwa munzvimbo inenge kumusha akavharirwa mumba zvino nhai sekuru dei mai machindifonera tachibvunza mubvunzo zvino mukati akavharirwa mumba akawanziwa akavharirwa nani noti murume wacho akafa akavharirwa akakidnepiwa here mwana uyu ari paiko murume anga amubvisa paposition here akamisa hatichawisi pari kufamba sei pari kufamba sei sekuru mwana akavharirwa mumba nani papi pacho kuimba ipi area ipi tipeiwo lead zvino mukati akangovharirwa tumwe wakavharirwa nani nokuti munhu akwanisa kumuvharira murume wacho hapachina zvotoziva sei tonanga pamba pacho papi nhai sekuru chitipai lead kuti inovhurira mwana uyu ari papi chisendai audio yacho izvozvi kwai regai ndisende audio regai vasende audio nditore foni yangu vasende audio sendai audio yacho tiwe tiri kudawo lead kwai simeni sekuri kusafona vane nhamba dzangu kureva kuti maybe havasi kuda kupinda pafoni vanenge saka regai tinzwe regai nditore foni yangu tiwe kuti vari kuti chii Can you want audio kana yawe? Mommy. Hello? I want it. Good drink. Yes, that's it. Right, guy tiwane audio tinzwe kuti ari mbari pai. Hanzi pana mnoba itopfeni zvasikana vanondifarira sekura ndenjingo havabvi ndakavatuka vanenge vachingodzoka chete handitogoni kuwabloka chero ndakambovatuka ndikavajapira kuti imimi sekuru muri feki vanongodzoka chete itopfeni yepano havaindi vasiye vakadaro saka chiregai tione kuti apa vanogona kutibatsira kapanyai tione kuti haufa mona regai tione takamirira nikirikiri right guys ndikudaidza vese right now handisi kutisarudza anoita zvemanjuzu kana kuti une information yekuti mwana ari pakati tokumbira kuti utipe information kana uchiita zvekushopera please nhasi uya utiudze kuti mwana ari papi kana uri muprofita wemagemenzi uya kana uri svikiro
aiwa zvikiro vauyawo vamwe futi sekuru tembo vechiti vasvika sekuru tembo vechiti vasvika sekuru tembo vechiti vasvika hanzi mwana mupenyu wazukuru ari muno mujoni muSouth Africa wazukuru alright vana sekuru vauya 2 vari paneko zvino handitika tokumbirawo possible lead mese muri 2 hapana vanhu tiri kubrush aside handitika ndiri kungoda kuti mukangoti ari mujoni tonanga papi joni nemakuru yakaita chitipai kuti fambai makadai tipeiwo zvamaona pamweya according nemafambiro akaita mwana kuti chakaitika anomaona kuti chakaitika saka itai kuti are you not going to I'm going Charlotte nditoriko ndichaenda time nditori ku London nditori ku London right now I'm in London nditori ku London ndichaenda hangu time ndokurumidza kusvika here ndozoindawo time so kwakunakidza kunotanga kunakidza nguva iko kuzinfest guys Jeni Gonga iwe Jeni Gonga usandidaro na sekuru wangu rigani mbozo kuti mwana aripi Clash of the Temples nasi prove yourselves ndakamirira maaudio yenyu ana sekuru ndakamirira maaudios please itai zvema audios anogona kufona imi sekuru tembo kwa Livingstone kana muchigona kufona kuti muti udzori mwana aripi chivai matofona mutipe lead kuti pakati ivai matofona isu tukutongoshanda nezviripo mukagona kabasa renyu ratokura kana mangogona kuti pano mwana ari papika andotokutaurirai basa renyu rakura mchena need kusura pa social media nesu pano hanimona munenge musura muri business muchishopera nematare uku hanimona munenge muchagotsvaga makastomai anoita kuuya oga toita kuwasundidzira chiuya ko kwamuri kana mukagona kusundidzira chiuya macustomers kwamuri koko hanimona so fona itinzwe isai audio ndofunga vai vachiri kuisa audio yavari kuisa right isaituone guys imi zvenyu zvokuti kwai magodobori katsika mutanda nezvenyu zvo ini tingotsvaga mwana ini chero vakaita tsika mutanda chezilonge zivandiudza pane mwana vakatipa lead yekuti asvika pamwana zvimwe radove drama iroro guys ramunenge mototaura ranenge radove drama ramunenge mototaura ini vanasekuru vangouya vakati sisimeli udzai hama dzifambe dzakadai tikafamba nei pavatiudza tikanowana mwana guys zvokuti kwai svikiro svika mutanda rinenge ratove drama guys chatikuda maresults kuti vanoona nei nanei nazvo kuti vanoona nemusoro wegora here kana kuti vanoona nechii nemashava avo ini hatinei nazvo guys tingoda maresults we want results chete we want results guys kuti mwana akafamba neapa hanzi sekuru temba hamusi kuvaziva vatotanga hanzi ari kumusha hapana aiwa vacha vari munhu vese vari kuti mwana aripo handisi kuziva akavharigwa uyu ari mujoni kuti akavharigwa kusaidi kuno kuSouth Africa here kuti akavharigwa kuZimbabwe havasati vatiudza regai vagozotaura vati vari kuisa audio chiisai audio zvinai ana sekuru zvichizvimusada kundinyadzisa zveni ndakudeidza ipano nhasi handitika ndakudeidza ipano kuti muye mupombonoke pano chipombonokai muchitaura kuti mwana ari papi ya kwauya audio sekuru tisvikiro reguruve harinonoki right regai terere audio let's listen to the audio tinzo kuti sekuru avari kuti kudii sisimeli makasimba here aiwa tiripo zvedu tinofara nebasa ramuri kupfuura mberi ichiita aiwa tinotenda zvikuru aiwa girazi ramba rangu nditiyo ndikuziisei pari zvino ndanditori mumatare saka ndabva ndatongobatawo nyaya yenyu ndikati aiwa girazi chibva rangotiziisa kuti aiwa mwana arimo muno muSouth Africa mwana ari kurutivi rweLimpopo ndokwaari Limpopo ndokwaari akangobidzwa kubva atongomhanyiswa kuLimpopo mutaundi muLimpopo ndomaari panenge pamba inenge warehouse inenge imba kudai akaiswa kuseri ari ndopiwa chikafu chaanopiwa mazuva ose sindaona paine murume uye zvakare vekuZimbabwe navarume vaviri vomuno muSouth Africa chiri kunetsa pari zvino mwana angadai akatotengeswa nekutourayiwa asi madzinza ake ari kuramba ndosaka maona zvandoringa chero kuno kugirazi saka ndichapfuurira mberi zvakare nemugirazi chiziiswa exactly ndoda kuti girazi inotiziisa kambasi exactly kuti munhu
kana sekutara kwendikuita kuti Limpopo kuti ari papi chaipo zviro zvindokwanisa kukuratidzai zvakare kumasoro wira pandapinda zvakare mudare asi Krasina mangara kuti ari kuMulimpopo mupenyu asi kukwanisa kudya nekuda kwekuti munhu rohwa neshoko semwana mudiki asi kukwanisa kudya vakatomusunga kuti asacheme sezvo anga ari kuchema zvisikuru kunyanya manheru ndokuda kwekusimbaradzwa nemudzimu inenge ichikubira ativazvaona saka zisai aburi yeZimbabwe kuti aiwa mwana mupenyu chiri kudiwa kuti tiziise destination yacho chaiyo kambasi kuti Mulimpopo ari papi pacho zvinozviita kumasoro doka ano tinotenda zvikuru semende nebasa ramuri kuita. Right. Kwanza sekuru tembo vekwa Livingstone mwana mupenyu uriko wakavharirwa kuLimpopo mwana wakave kuLimpopo side Limpopo ndokwaari unonzi urimo wakavharirwa munenge muimba munenge muwarehouse munenge muchii maridopiwa chikafu ari imomo animaona saka mwana ariko mupenyu saka sekuru vati vanga vatori mukati. Right mirai vafona vagona tinyasita zvokubvunza. Hello sekuru. Saka sekuru vati vanga vatori Hello sekuru. Sekuru. Hello mzukuru wakadiko mzukuru. Aiwa ndinofara ini makadiko. Sekuru tembo kwa Livingstone makadiko. Vanhu vari kupona kuti pana munhu ari kutaura but voice rinenge richivarambira saka kana kuine vamwe vanonzi sekuru tembo ita kuti upa clarify zvinovhiringa vanhu ini ndinowo wokutaura nyaya yekwaLivingstone ndandiri mumatare asi nekuda kwokufona kwevanhu kwatoziita kuti ndingosiya kuti pagadzirisike nekuti dzimwe nguva zvinofamba nepasi ripo zvosvibisa vamwe vanhu vanenge vachiita zvinhu nekwazvo saka ndichitarisa muzukuru ndisingapedzi nguva semunhu akamirirwa nevanhu panyaya yemwana uyu mwana uyu zvinotaridza kuti paakabva mumusha make ndichitarisa pagirazi rangu akabva akanotamba nekunojoinana nevamwe vana vechidiki zvekuti akanopedzisira munzvimbo dzemumatownship kana titaura tiri sekumusha sekuti kumagrowth point akanojoinana netumwe tusikana ndokusvika mukukura asi mukukura kwake akusvika sekuti kuma 16-18 akazobva munyika yeZimbabwe mwana uyu vatokura vachiuya vachiita zvemumastriti izvi zvekutengesa kana ndichitarisa pagirazi rangu reguruve riri kutaura kuti mwana uyu anga akuita zvevasikana vachitengesa vachitsvaga varume munzvimbo dzakaita sana Joburg, Pretoria achitenderera Gauteng yese ndo nzvimbo yaanga ari panguva yese pakutsvagwa kwanga kuchiitwa mwana uyu achishaikwa kuti mwana uyu ari mboripi sei asiri kudzoka kumusha sei asina kumbosanganikwa naye nemumwe munhu kana one anomuziva anobva kudzinzare kwake. Saka ndichitarisa pagirazi zvinotaridza kuti mwana uyu akazojoinana nevanhu vakaita sekuti kunge maNigeria kunge machi vanoita zvemadrugs asi ndichitarisa mukujoinana mwana uyu akanga asingaite zvekuputa akanga munhu anga akushandiswa semunhu anoita zvekusuplya kana kuti zvekuendesa kana kuti zvekutakura zvinhu achinoisa from one place to another. Saka mwana uyu ndichitarisa pagirazi rangu reguruve riri kunditaridza kuti mwana uyu akasungwa ari mumajeri emuno muSouth Africa achipikira mhosva dzemadrugs. Okay, alright. Those who have a grass renyu remwe yai. Mupenyu ari mujeri. Alright sekuru. Zvinogona kuita kuti mwana mupenyu ari mujeri asi ndinonasoda kudzokera nemi kumashure pagrass apa. Imbobvunzai grass. Mwana uyu wakabva kumusha nemukomana ka. Haana kumbogara kumusha akabva ne40. Haana kubva nemukomana akabva nevamwe vanasikana vatokura. Mwana uyu akaita zvekubva pamba zvekujoinana zvekuoma kwepamba nesituation. Aiwa sekuru tererai zvatikukudzai mwana akabva kumba ane 14 years murikuwa nokuti tine marekodzi ese chitererai muwe regai ndiripo kupedzai mirai ndipedze mugozotaura mwana akabva kumba ne 14 years abva ne 14 years akatoonekwa nyaya yakatoitwa dare sekuru akatoonekwa ine mukomana wake uyu yakaitwa dare asi uyo munhu wamuri kutaura haana mhosva acheneswa negirazi rangu kusvika ndafa atina kuti ane mhosva sekuru haane chekuuya kwokumwana asi zvakaonana zvikafambidzana uyo raitowo tsotsi raitoendawo richizviitira upenyu hwavo haikwanisa kuzotakurana
kuenda kujoni munhu anotsvaga anda zvokutsvaga afambe nemunhukadzi anofamba ari ega musoja anofamba ari mumwe chete saka uyo munhu wamuri kutaura akafa panyaya yemwana uyu muchene sei haana mhosva mwana uyu atoriwo nerimwe timu raakajoina rechikadzi vakauya vakatanga kuita chifambi kusvikira azosungwa ikoinisa imi sekuru muri kuramba imi sekuru grazi renyu riri kuramba kuti mwana mukomana uyu akauya nemusikana uyu riri kuramba 100%. Saka mwana uyu chazozvitaura kuti sekuru tembo wekwaLivingstone vakataura kuti mukomana uyu akanga asina chekuita nenyaya yekuuya kwemwana uyu. Mwana uyu akatozoya atoone vamwe vasikana vatokura vakutoita zvechifambi akutouya nekuti 15 years 16 mwana anenge atosangana nevarume vakuru. heya aiwa pakanaka sekuru tinotora theory saka imimi tinotenda tachikumbirawo kuti panguva ino sekuru kana zuva ronovira aiwa muri kutaura zvamuri kuona pagrasi aiwa imimi musataure zvokupokana nevanhu imimi tataurei zvenyaya yapanapa ini ndiri kutaura nemi senai nezvevanhu imimi tohwisa zvitogwa negrasi iroro iko zvino mati zuva rovira grasi kana richinge rakwavira richakupai exact location yekuti tonanga papi saka tinotenda sekuru tave nehope yekuti mwana uriko mwana unogona kuva ari mujere kati mwana vakavharirwa muya hausi kutaura kwamaita grasi ngarichitipa location mwana utsvaga emajeri emafemale prisons ekugauteng muchanditaurira kuti mwana tamuwana motishandisa zita rake iroro raakabva naro rekumusha nemapicture ake iyo picture yemutoto munayo achiri mudiki saka atobva kulimpopo futi sekuru abva kulimpopo futi abva kulimpopo aiwa manga muchitaura nemumwe munhu hamusi kutaura neni alright imi muri kuti imwe okay vekwaLivingstone alright okay ndini sekuru tembo wekutaura nyaya yemwana wekushaikwa kwamutarano munondiziva nevoice aiwa tataziva vamwewo sekuru ina handivazive alright saka imimi muri kuti mwana alright ngati alright uya mumuzivi ngatitaure uya mumuzivi muri kutaura nezvenyu mati imi muri kutinde kumafemale prisons handiti kuJoburg ndizvo chaizvo muzukuru kubva nhasi tanga kuaplayira mafemale prisons emugauteng province uchandifonera kuti mwana tamuwana sekuru alright pakanaka sekuru tinotenda kana tangowana nyaya yauya palive ndinda kudanai pano palive vose vana sekuru nganga saka guys muri kuzvinzwira andika sekuru tembo vekwaLivingstone vari kuti mumafemale prisons timbotarisa ikoko mwana uyu aritoshesa zita rake chairo ndorakasungwa naro asi vari kuti zvatiri kufungidzira kuti mwana uyu akaide mukomana mwana haana kuuya immediately nemukomana mwana uyu akambosara kumusha hamene kuti anga aripi akajonana nevanhu vakatanga kuita zvavakanga vachiita voita zvemumastiriti vachidini anzi akazongopinda kuno kusouth africa wo akurawo kuma15 16 akatanga kuita zvokututumiwa nevanhu vechinigeria kuti transporta zvinhu izvi from one place to another ndozvotogwa nasekuru tembo hatingazvirambi guys tiri kutsvaga muplidi yemwana saka tomirira manheru vati exact location usiku kuti inzwa kuti vangatinangai pajere rakati nokuti majere akawanda mugauteng akakura kuti yazatunanga papika pakatoipa saka tochimirira girazi ravo romweya kuti usiku richikwanisa kutinongedza kuti endai pakati sekuru kwaisati maya don't say yes I'm going don't say wadonza keteni revanhu saka toona kuti tonanga papi kuti tikwanise kuwana mwana saka sekuru motipawo location kuti ndai pajere rakati ino girazi yenyu arigona kutionewo here sekuru ini ndakuta ndichiri masaka mungu clarify pane vanhu vanenge vachikomensa mutazo kuti ndeupi munhu ari kukomenda ava ndisekuru Livingstone vekwatembo saka pano pari kuvhiringidza vanhu okay saka ndisekuru Livingstone vekwatembo ava vari kutaura ndisekuru Livingstone ava ndisekuru tembo vekwaLivingstone vari kutaura saka grazi hatigoni kuonawo here sekuru munokwanisa kuona zvose muzukuru ndinazvo saka todii kuti tionewo sekuru ini nehama dzemusikana nehama dzemukomana toita sekuti tionewo toga pagrazi ndinokwanisa kutaura nevo kuma8 sezvo apa ndamisa vanhu ndichidedzerwa nyaya yenyu nevanhu vanenge vachiona kuti sekuru muri kudiwa kwameli ndokusaka ndauya saka ndo maonero andaita negrazi sekungoona vanhu zvikaita pai pakutanga zvichangodzoka saizvozvo alright saka manheru kuma8 sekuru ndokubatai manheru kuma8 tozoonawo inehama touyawo toona pagrasi toga kuti mwana uri papi toenda ipapo aiwa ndinotenda muzukuru ndinotenda mupenyu ari muusungwa ndinotenda okay pakanaka thank you very much my god aiwa zvaita adhonza keteni ka bva radonha saka avhunduka keteni radonhedza avhunduka
Kitten doesn't know what happens in Sapanapa. In that kitten, Rako. What don't the kitten? They are coming with the Hoover. Sorry. Come sit there. Go there. Go that side. Come and sit here. Sorry. Sit there. Good. Very good girl. Very good. You finish. Oh, eat this. Good. Right. Saka hanzi mwana ari kujere ku female prison. Tukutora zvese guys, we are taking everything right. Saka paita sekuru vekwa Livingstone ava ndo vati mwana ari ku female prisons, right? Saka ava vamwe sekuru vaya vamwe vakusvikiro reguruve ava mwende veguruve anditi vamwe vari kuti ndeve guruve andika veguruve ava vari kuti emaprofile ini ndozoziva difference yavo nemaprofile picture because mwakaisa imwe hanzi mumafemale prisons yeah, I think it's worth a shot kwenda kuma female prisons antika it's worth a shot kwenda kuma female prisons as well. Right now we are taking any possible lead antika we are taking any possible lead. Right, gatione vechitu sekuru vechitu wafona veguruve sekuru veguruve wafona halo sekuru veguruve muriseko sekuru veguruve tinofara isu aiwa tinofara zvikuru sakana muchifara naui mwana uyu muzukuru ari munzvimbo yeLimpopo sakana kwandaita akabatwa navakomana vezimbabwe 1 muzimbabwe ne2 mazulu semwanasikana vaishandisa vakazongosvika pakuti nenyaya dzekutsvaka mari vanhu zvakare ngavangwarire ipapo kuti kune vanhu vari kutsvaka mari nokuchekeresa vanhu. Saka akasungwa ari mumba panzvimbo inenge warehouse kandiri kutaura zvino paakasungirwa sezvo vakamirira kuti vamutengese Mozambique musoro nokuda kwehombwa andinazvona asi mwana aripo atori mupenyu izvo zvekuti grazi varingotiratidza kambasi panzvimbo pacho vanhu vakatoenda nemapurisa vanotosvika vachitomuona ipapo. Saka kambasi yenyu ichatipa here exact location kuti tinyatsosvikapo? Inotipa musokoro inotipa. Kana zvadaro zvanaka kagai makambasi ose ari 2 guys ipapo. Aiwa sekuru tinonanga straight pa campus position endenge ndavapa. Saka imi muri kuti muri kubvumira naone kuti mwana uyu anakuya nemukomana uyu wakauya oga. Mwana akauya oga musikoro sezvo mwanawo anga kuda kuziva munoziva musikanzwa iriko kuZimbabwe nenhauye nhamo mukutamba nevamwe munekufurirana kuti paakauya kuno akabvangondosvika achindotambirwa muzvifambi nokuda kuti vanasikana munoziva vakandochema chero ari pamabhazi ngoti handina mari yetransport anobva atowanirwa nomunhu atoenda naye kutondobva naye kusvikira azomushandisawo azoona kuti mwana uyu sezvakaitika pane mwana uyu vakazongoti takutsvaka mari sezvo muchiziva nzvimbo yeSouth Africa kuti vanhu vari kuda mari. Saka pane muindia ndiye ari mukati mukutenga zvese izvi, pane muindia ari kumisikidzwa zvakare ipapo. Saka vana ava tikava pinpointa vanhu vakangoendapo nemapurisa vanongosvika vachikomba vachitobva vaenda kuseri kwacho vachindomwana mwana akasunga atoripo atori pamubhedha ipo zvino atongodzikira okay alright. Saka mwana uyu musekuru mutikwa mwana semwana angati kurei mwana ne14 years angati kurei here musekuru ko renyu grass nokuti sekuru vekwa Livingstone vachada kuti tizoona grass ko imi renyu grass toona were grass rinoona musekuru grass rinotoona saka todii toda kuona pa grass pamhepo ndosaka ndati manheru patinenge tapinda dare redu ndokuitirai vhidhiyo mobva maona apa imimi ndimoga munokwanisa kuona komai vemwana komai vemwana vanokwanisa nokuti ini ona ikazvikuitika sekuru ini handisinezoziva mwana uyu noti mwana uyu akabva ari mwana mudiki mapicture ndinawo ndeye ari mwana mudiki saka zvinge zvakanaka kuti nini namai vemwana mukatitira vhidhiyo call takaona mai vemwana obva yesoti ndiye mwana wangu. Aiwa ndizvozvo munozongovataga rakidza nekuda kwekuti grazi charinenge rareva musikuru kazhinji ari potsiba mwana wavo aripo ko azvigonere kuti ndifone mangwana sekuru because nhasi ndinenge ndiri kumafaro ndinenge ndakatodhakwa
saka zvizoitira wese imi mese muri 2 ana sekuru muripo mwondo zati muri comment section hazviitero kuti tiiche schedule mangwana manheru because nhasi ini nditori kuLondon kune mafari kune Zimfest nditoenda kuZimfest manje na 2 takaona na kila T na Toke exactly saka kila T izozvi Freeman baba Harare mondiona mtandona pa TV guys ndinona pa TV nendiri pa stage basa renyu rakanaka zviko tiri kutera tiri kuona zvese zvema cruise zvamuri kuita aiwa tinotenda zviko aiwa muri top fan yangu aiwa pakanaka sekuru zvakanaka isekuru saka imini ngatichita na sekuru vamwe vekutanga vekwa Livingstone vaya nemi tokumbira kuti tigotaura mangwana tiite dare iri mangwana manheru tione magrasi nenda prepare omai vemwana aiwa ndinotenda zvikuru ngavasacheme zvakatoitika zvakaitika asi nzira iripo grazi notikundisa muwazise kuti aiwa ngavasacheme mwana wavanomuwana alright aiwa pakanaka chose pakanaka maita basa right saka paita 2 matheories pano guys pana sekuru vekwa Livingstone vari kuti mafemale prisons mwana ariko location campus yavo ichati pinpoint ratunanga pa location ipi handichika ndakumbira kuti at least tiite zvite mangwana noti nhasi atidi kukanganisa dare unopinda mudare mevanhu kana kukangamwa futi animaona right mangwana topa tozviita izvi and then sekuru ava vekuguruve svikiro veguruve ava vakatiwo aiwa ini ndiri kuona kambasi yangu yakananga kuwarehouse kana kuti imba kwaanga achifunga kuti mwana aite zvourombwa asi midzimu yake yakaramba saka wanga abatwa kune muIndia wanga achida kutenga musoro womwana ushu hanimaona saka mwana uyu midzimu yake yakaramba saka wakavharirwa muwarehouse maari hanimaona makagara imomo saka ameno guys saka ichirega tichimirira kuti makambasi kuti atishitse namai vemwana ndafara pavati namai mwana nokuti nandihozivi mwana ndogona kuona mwana asiriye pagrasi guys saka takaona mwana mai mwana wakotoma kuti aiwa ndiye mwana wangu uyu zvinenge zvachinaka andimaona zvinenge zvachinaka andimaona saka guys kwaiko zvino ndo feedback yandati tombomira takadaro asiwo kune vari paground right now vari munhikikiri vari muhekuzi andika vari muhekuzi vari kutsvaga mwana andika kune vari muhekuzi vari kutsvaga mwana so hatizivi anditika ndiri kuona pane mugrupu rekutsvaga mwana iri rimo pana varipo ava vanonzi Peter ava vari kuti musakangane kugadzirisa zvakataurwa first time izvo zvisiri izvo especially isi hatina chatinogadzirisa Peter nokuti hapana munhu ane chokwadi so far Peter munenge muri munhu akaenda kuchikoro so far hatina chatogadzirisa because hapasati pave nechokwadi kuti mwana aripi mwana akafamba sei so every possible lead right now we take it ende tinotongoramba yakadaro kuti baba nokuti tinogona kuti baba vemwana mai vemwana munhu wese is a suspect now everybody is a suspect anditika until proven guilty ani muri kunzwa so everybody is a suspect mugare makazviziva hatingazonzi tinonzi tagadzisai mai vemwana vakauya vakataura zvavakataura vega pano anditika vataura tinotozvitora ende munhu wese including mai vemwana is a suspect everybody is a suspect hatichage nyaya tichidaro kunzi anzi taurai zvakazoti bvisai zvakazoti ndo panambotanga tichitanga kutaura papa pekutanga padare paya kuti mukabatsirikana mukaziva kuti mugrupu we take every lead possibility every little small thing we take it ende chinototariswa chero mukaenda kuCID chako CID inototi hapana chawasirira hauna kana chaunofunga kuti chidikidiki chisina basa chinogona kutipa lead so munototaura zvinorwadza imwe party motaura zvinorwadza futi imwe party but don't take it personal investigation inonzi investigate pakupesera kwegame kana mwana akawanikwa kuti mupenyu ani muri kunzwa will still come back and every parties dzinongocheneswa anditika kana mwana apo kunzi anyway pane zvakambotaurika mazvionera mwana aripo osayanga ari matheories ekunyepa so for now zviripo kwari kunzi akasungwa alright Michael we are going to take every lead anomwana kwaiko zvino tinongotaura kuti chese chakataurika we take it with a pinch of salt anomwana totongomira takadaro tichitsvaga kuti how far zvakafamba sei animaona right anzi iri ratanga kutaura nditurei chimbomira maimana imbomirai mainini imbomirai nditurei imbomirai makadaro imbomirai we know what we are doing kana vakanditasa ndiridofo here naye nditurei I know what I'm doing imbomirai makadaro
imbomirai makadaro. Chamunokangana kuziva nchekuti imimi, yes of course tinechiziva kuti pane zvakawanda zvinoitika mukati mekutsvaga mari mukudini, but musakangana kuti pane zvimwe zvinhu zvinogona kushandiswa kunyatsonoona kunosvika pane lead. Musakangana izvozvo. So hatina kutusa zvatiri kuita nditurei, handisi benzi. Imbomirai izvozvo, chimbomirai, imbomirai. Game richangoonekwa pakupedzisira, handiti ndizvo. Game rinozongoonekwa pakupedzisira. Imbomirai. Saka guys, kana aripo futi amwe anozvitiwo ndiri muprofita, kana umwe zvenga anozviti zvendiri nganga futi zveimwe, handika every mese nganga dzese tikuda matheories enyu. Handika every muprofita aripo anoti nini ndinodai, tikuda matheories enyu kuti mwana ari pai, every lead iyo yamukutaura. So team iri paground manzwaka tichapiwa location yefemale prison, then motanga munanga makananga kuafuma female prison kwatichenge taudzwa necampus. Handika nditurei, I'll block you, my sister. Please, I'll block you. We know what we are doing. I'll block you. I know what I'm doing. So ukada kuya uchitikanganisira, wautotikanganisira zvatikuita. We know exactly what we are doing. They wambomira, wapinda manje, wapinda pakati. Hausi kuziya zvikuitika. Wapinda pakati, ukangosvika necomment yako, chimbomira wakadaro. Ini nati ndindauya pano ndichikudza here. Handisi inere nditure ndauya pano ndichikudza kuti this that. Handisi inere. Ndinadzoka futi ndikuti kuda possibility. Saka ingoisa izvo musoro mako uone kuti we know what we are doing. Antika, we know what we are doing. Right. Maprofita uyai kana muripo. Come. Antika. Maprofita uyai kana muripo zvakare. Mutiudze kuti lead zviri kufamba sei. Antika, but musakanganwe ndagara takuudzai. Mwana mberi mari shure. Andi muri kunzwa. Mwana mberi kana mwana wanikwa toshitangira ipapo. Kwaiko zviti kuda maleads. Give us your leads. Because makati munotaura mu comment section toita kunge tiri kuvharira ipanze. Pamwe muri kutaura chaipo pamuzvamunenge muchiziva sezvo muri mujoni. Tipe iwo maleads. Totangira ipapo. Anmona, totangira ipapo. Totangira ipapo. Saka right guys, ndo patashika nhasi. Andika hanzi chatoda kuziva exactly regard. Chatoda kuziva nchekuti mwana anobuda nepapi, zvokuti abudirepi zvatinei nazvo. Kuti azobuda nani atinei nazvo. Tiri kungoda kuziva pane mwana. Toda kungoziva pane mwana. Chete. Zvokuti yabudira kupi zvazofamba sei izvo ratove drama. Chatiri kungoda lead yekuti mwana uyu awanikwe. Chete. Parege kuve nenyonga pakati pemhuri mbiri. Nenyaya yekuti kana mwana asina kuwanikwa, guys, mhuri mbiri dzinogara dzine nyonga. Anoona, ndofunga ndazvitaura bva pekutanga ndikati uyai ndo time yenyu kuti mutarize mapowers enyu munoti munawaya, uyai mutinongedzera kuti mwana pakati. Asi hakuna kana senti ratinobhadhara. Mwana akawanikwa pamataura timabhadhara. Aiwa todzokera kufamily kuti guys, manga mane makubva 2014 2023 mutsvaga mwana awanikwa. Ava ndo vaita tiwane kuti mwana ari pakati. Andimaona, saka muchitaurana ikoko. Andimaona, even madetective ari panapa pane private detectives aripo. Handika, if you can find mwana ushu, payment yenyu munopiwa mwana avepo. Andimaona, point yako nikikiri munopiwa muripo wenyu kana mwana awanikwa. Kana muri private detectives, andika itaibasa mari yenyu munopiwa kana mwana achinga awanikwa. Andi ndizvo. So ndipapo. No nditurei munhu wepano atangira pakati live chat. Hana kuona kwayatangira. Ozodzokera mfano wangu nditurei kumberuko wonoteerera yese. Wozoona kuti chichi kuitika. Anoona. Munhu achichikuitika. Hanzi siyai tumebinzwa baone magirasi. Alright guys. Saka I think ndiyoyo regaiti mbogeza tiwane kuenda kuZimfest. Tosangana kuZimfest guys, vari kuZimfest guys, monitsvagawo skana. Tionane tiseke tifare tichaifi. Muda kuti sonojaifa ndega kustage. Hamuta ibudi. Katonojaifa tese. Friend Timash, how are you sister? How are you? Undisendere link randakaona friend Timash. I was waiting for you to give me that link. Handingatori link randaona kuma street andisina piwa. Ndakamirira kuti ndipiwe nemi mundiwigire link rachona. Kana mandipa link, then we can help each other. And kana musina kundipa zve ndozonzi wamanya kuposta antika. Saka imi mukandipa ini ndinogona kuposta. Hanmona sizva makataura paya. Saka ndipe iwo link kana richiri kufamba totangira ipapo. Hanmona. Right. Saka guys, muswera zvakanaka tobatsana kuZimfest ka. Inini vari kuAfrica. Mongo wa Zimfest hamusi tinochika nezvei. Nasi I'll be your TV. My diaries. Today I'm going to be your TV. Kune vamwe vatori futi muno mu UK vasati vamboenda kuZimfest asingazivi. Antika
today I'm going to be your SIS MELLY diaries inenge iri live kuZimfest. So don't worry about what is happening there. Your channel will be broadcasting everything that is going to happen there. So I made sure that I've got 3 mafoni angu ndine power bank paside tichifamba takadaro, so that you get to see whatever zvinenge zvichiitika. Saka stay tuned. Ndinasi hakusi kubowa nhasi. Entertainment I'm bringing it to you. Handika tobatsana paleta. Ciao.